takanzoti prophet Magaya vanga vari kugomo vachinamatisa maapple and maapple anova maapple ari anointed zvekuti sunday inouya tabva iyoyi kanga kuchipiwa vanhu maapple ari. So my question is, zvinhu izvi zvirimo here mubhaibheri? Kana zviripo zvingava zviri papi? So that nyaya iyi kai bozvitika kuti munhu asati amboverenga bhaibheri ndiye anotanga futi kuti hakuna zvakadaro kubirwa. Kwabva kwati munhu asina information kana mana information shoma ndetanga kuti vanhu vakapusa kuvanhu vanhu ndetoona kuti ndingopesa wangu atori muslim kati vanhu vakapusa maChristians, saka kuti mumbotitsanangurira neunderstanding yenyu imimi because hatina kuona maapples chete, takaona zvinhu zvakawanda. Because munhu waMwari akatumwa naMwari ane anointing iri paari, but kuti anointing iwane pekumanifestera inomanifestera papi kana tisina pekupindira? Zvonoti pekupindira panofanira kubhadharwa nevanhu vari kuuya kuzopindira ipapo. Is it not that common sense? It's common sense. Ini ndaitombofunga kuti chechi ine mari kusvika ndazombonzwa hangu ingofari ngabviswa nemwechechi yanga yakazara vanhu ndoona kati asi ministry ine mari, chechi ine mari. Sparks, Jesus is your righteousness. Ndiye anokupa kururama uri wega pauri ipapa, you cannot do it. Nekuti Jesu akatifira akadeura ropa rake rakaenda pamuchinjikwa rikasuka zvivi zvedu. Right now ukamugamuchira ukavhura moyo wako ukati Jesu pindai mandiri muve mambo naishe muupenyu hwangu, I'm telling you, you will make a difference upon your life. Right, Magadi muri Zimbabwe, and welcome back again. Pane imwezve yema-episodes Realities of Christ. Tangatane time tisingabatiki because of co-host wangu. Co-host wangu angasiba ngamenda kuChina, saka pakadzoka pangakadzvanwa futi nebasa. Saka tozoona kuti no, asvingangodare akushandiswa. Ndingangodai co-host wangu akushandiswa naSatani. Saka ini semunhu asiri kushandiswa naSatani ndati no, ndidaidze muranda waMwari timbokurukure sekuti vanhu vangu vachifona vachibvunza kuti program yedu iya Realities of Christ podcast chii chiri kuitika. Saka muzora nhasi tadzoka nayo ende ndina man of God wandinotenda kuti muranda waMwari, munhu waMwari. Ndinoona masermons awo, ndinobhelievha kuti tichabatsirika muzora nhasi. Ndinotenda kuti this episode haisingori episode chete kuti tione tichiseka, asi episode yekuti tichadzidza something. Saka muzora nhasi ndina man of God vanonzi iwo Apostle Peter mazhinji. Ndizvozvo chaizvo. Ndizvo zvandika? Yeah, ndizvozvo chaizvo. Man of God munofanira? Ndi right muri say DJ Sparks. Kufara kusangana nemi live ndikuona ndikuona hangu fun. Obviously nezvimwe zvatinомboburisa isusu munoona musati mambotiona, but inini ndinogara ndichinzwa masermon ndogara ndichiona pamune muchirwa maworship. Basa raMwari riri kurwa. Neno ndiri kufara chaizvo kunge ndiri panapo. Pane vanhu vanenge uchiona pachivhitivhiti, then Mwari wokumusoro kudenga ozokutendera kuti ugare navo pasame platform, especially muchitaura zvine chekuita nebasa raMwari kana shoko raMwari. It's my pleasure being here. Thank you very much. Mwari wakuitire zvakanaka. Chirongwa chedu muri Zimbabwe ndifo munoziva kuti chine masegment matatu. Saka tichatsanangura munhu waMwari kubafambira neta masegment edu panapa. Hativaudzi before because tida kuti zvese zvinochitika panapa zviveneka kusurprise. Tida kusiya futi room yekuti ukaprepare stereki hapaitike mistakes. Saka isusu tichenge tayedi kuchechi but mistakes tinotodawo nyangwe tiri kuno. Saka munhu waMwari mamiriro akaita podcast yedu tine 3 masegment atinoita. Yekutanga yacho tinenge tichida kunzwa nezvenyu kunyanya kuti calling yenyu yakabva kupi, wai makazotanga kuita zvamukuita muchisiya vamwe vari kuita zvekuwaka uko makapenda ari kuita basa uko. Vanhu vakawanda kuita mamwe maindustry but makachosa kuita basa raMwari. Then another segment then teta kuti ari zvikuitika. Pane zvinhu zvakawanda zvinoconfuse muri Zimbabwe, in the body of Christ. Zvinototi confuse nezvimwe zvatisatatamboona zvichiitika kati vamwe takakurira mumachechi aya ana Roma. Kuti pato zvinhu zvakunzwa kuti kuna pastor ndinofunga kuti zvichechi zvinhu izvi zvisiri zvekunamata here. Saka tida takasangana nemi. So
mombotinzvererawo mombotitsanangurirawo zvokuti tinonzwisisa. Then last segment yacho tinenge tichikurukura nezvematopics ari apa. Munongopika one pane mongoparidzira mune Zimbabwe kuti vari vachitiitira zvakanaka. Aiwa, pakanaka pakadaro. Saka mubvunzo wangu wekutanga ndewekuti obviously ida kunzwa nyaya yecalling. Kuti calling chii chakangoitika kana mangorezwawo mufamily yaitwa zvekuchitendero then pamatangotanga kungokontinyawo. Calling yakabva kupi? Kana kuti before tisapota nyaya yecalling anombonzi kashort background. Unogona kutisamanisa kashort background kuti makakurira kupi? Alright, right. Vanonzi Apostle Peter. Inini ndakakurira kuchitungwiza. Ndokwandakakurira kuSt Mary's. Yes, St Mary's ndokwandakakurira uye ndakareiswa nababa namai mazvidza vachindichengeta and also again ndiri kuchitungwiza ikokoko ndakatenda zvikoro zvakaita sana Zengeza Main Formal Primary School, Zengeza 2 High. Ndokwandakanyanya kukurira ndiri, ndokune much of my background zvekuti vanhu vari kuchitungwiza they are not shocked vachindiona ndichiita zvebasa raMwari izvi because vane much background about me. Yes, handina kungori kana ndamuka ndiri man of God. They know much about me. So this is Apostle Peter Mazvidza, born and brewed in Chitungwiza. Alright, ko title yekuti apostle yakabva kupi? Munochuza here munoita zvekuita sei? Munongoti makarota kuti inini am a prophet, inini ndiri apostle, inini ndiri evangelist. Chii chinoitika? Zvino inenge yakabva kupi title? Alright, zvinoitika pama titles. It's not muchly about the title. Let me just say zvinoitika pama callings. I'll choose aumuki makuseni uchiti nini nda prophet kana nda evangelist kana kuti ndava pastor. No, it's something that God calls you for. For example, the Bible says in the book of Jeremiah chapter number 1 verse number 5, before I formed thee in your mother's womb, I knew thee and I ordained thee a prophet. That's in English version. Shona version, ndakakuziva kubva uri mudumbu ramai vako ndikakugadza kuti uve muprofita wangu. So it's something chekuti Mwari anotokuordaina okugadza even before you usati watoya panyika panapa wototanga kuita se wototanga kuita basa raMwari. So zvinozoitika pakuti iwe kuti uzive kuti nini ndiri kuoperate ndiri muoffice ipi or ndiri mufunctionality yearea ipi in the calling. Sekutaura kwamaita kuti tine maprophets, tine mapastors, tine maevangelists. God himself, he speaks to a person. Mwari mbune anotaura newe otokuudza kuti iwewe ndakudedza kuti uve muapostora and wotopiwa job description. I hope you know kuti in each and every area of work or line of work there is a job description. For example, you as a journalist, right, or as a podcaster, you have your job description. You know to move from one end to another. That's the same in a calling. Mwari unotokudedza, whether akudedza through a vision or akudedza through a dream or maybe waita saMoses or on a burning bush gwenzi richibvira anotokuudza kuti you are an apostle, you are going to do this and this and that. Saka imi makanzi kusei? Okay, let me vanangobatanidza brief background yangu ndichisvika ipapo so that it becomes clear to everyone. Alright, inini ndakakurira mumhuri yekuti mai vangu inini vainamata. Yes, vaipinda chechi yeZayoja Forward in Faith yaBaba Guti. So ndakakura ndiri mufamily yemunhu anoziva Mwari. So nekuda kuti ndakakura ndiri mufamily yemunhu anoziva Mwari, I became familiar neBible because it's something changa chiri mumba. So mukuverenga Bible, I began to realize kuti ndiri mudiki kudaro Bible ndine much interest neBible other than maguma books. So I began to read Bible, nichiverenga Bible, and Bible raindiitira zvakanaka. Little did I know that God was fueling something in me. He was like drawing me towards him. Ini ndiri kutiwo ndiri kunakidzwa neBible ndiri kuverenga ndikuita sei, but Mwari une zvaaita neni ipapo. And I remember ndiri kuma grade 5 and 6 ndiri paZengeza Main Primary School. You'll be shocked kuti ndaitounganidza vana togara pasi ndotanga kuvatsanangurira maBible stories. So mateachers achingoona vaingoti zviri awkward kuti mwana anodaro. Little did I know that God was what? He was bringing me closer and closer. Ndazobva na grade 6 naenda na grade 7 zvikungodaro
kunana form 1 ndakutoparidza maclasses, handina chandatendaona ipapo, handina chandatenda encounter ipapo. Ndakazoti form 2, that was second term, ndobva ndaita a school dropout for 3 years, ndobva ndagara kumba. So pandakanogara kumba paipaya, ndakatanga kunyatsotswana nguva yekuverenga Bible because handisi kuenda kuchikoro. No fees was there, no what was there. But zvaindibowa manje ndakagara pamba kuti vamwe vangu vari kuenda kuchikoro, but ini ndakagara panapa. So I had to go kune my relatives, guys, nokumbira mundibatsiro kana mundibhadharo ndiende kuchikoro, and they could not help maybe for their reasons. Ndikatomboenda kune kansela anga ari kansela panguva iyoyo, ndikati ndokumbira scholarship rekuenda kuchikoro, wana ndakagara pamba, zvikanzi elections asati asvika, so we cannot help you. So zvakandisiya ndisina any help from anyone, and the only thing that I felt was, no, I'm asking wrong people. Let me go ndiende kugomo ndinonamatira nyai. Semunhu anga afamiliar kuti tiri kukurira mimba iri kunamatirwa, vabereki vaitodawo kundiendesa but mari dzandisingabatani. That's when I went to a prayer mountain kuzengeza 5. I cried to God, I prayed, Mwari wekumusoro kudenga ndiendesewo kuchikoro. That was my desire. Ndobva ndapedza prayer yangu paipaya. That was a prayer ye 1 hour. Ndobva ndadzokera kumba. Ndichidzokera kumba ndokubva ndanorara. So ndakarara ndo pakaitika much of what you are seeing today. You get the point? Ndakarara ndakaona ndichifamba munzira, but nzira yanga yakaita seyechiboy, nzira dziya dzekumamisha dziya. Yes, ndo zvakaita nzira iyoyo. So but kwangu kwakunodoka. So ndiri pakati penzira yaya pakaita a light, like the heaven opened, ndobva paita light rakabva kudenga, ndobva ranoita paground. So light rati chinorova paground, I was so afraid kuti ko light riri kubva kupi, ndiri kutongofamba munzira. Ndobva ndakanzwa voice richiti, so unofunga kuti inini ndinotadza kukuendesa kuchikoro here samwari? Vakati no, haisi nyaya kuti munotadza kundiendesa kuchikoro. Zvakanzi, I want to show you that I am Jesus. I'm going to send you to school. Ndichakuendesa kuchikoro kubva pawakasiyira, but uchagumira form 6. Kana wapedza form 6 uchabvapo woenda kunoita basa rangu, nekuti ndine basa randakakudaidzira, uri muapostora kunyika zhinji. That's when I had my first encounter with Jesus. So, 2 months down the line after that encounter, kwakauya scholarship. Harandisina kumbotsvaga nanditori pamba, kurudiwa vana varisiri kuenda kuchikoro ngavauya vanyoreswa vanonyoreswa. Ndomawanira ndakaita scholarship rangu. Ndopandatanga kuenda pasekondari. So that's when I had my first encounter, seeing Jesus, and also him talking back to me pamusoro pebasa ravanga vakandirongera kumberi. Saka pamairuwa basa mimi makapiwa futi instruction yekuvhura chechi here, kana kuti mune mungori maapostoli anenge achingofamba I still remember ndichiita imwe convert nomumwe man of God aiti iye I'm an apostle of God, but handivhure chechi, ndosvika ndovhura chechi panapa, ndosiya pastor ndoenda ndovhura pangu. Saka ndozvamunoitawo here mukati mutone ministry yamukutorana right now? Alright, so sekutaura kwandaita kuti every line of job rine job description. When God is calling you, there are things that he tells you to do. For example, inini Mwari achindidedza, he called me ndokundiudza ndine basa randakakuita se randakogadzirira. Then later on down the line, after some years ndapedza chikoro, he came back to me and said, I want you to open a ministry. This ministry, you are going to lead my people and you are going to direct them according nekukutaura kwandakakuita. So ndo masiyanirano anoita makoni. Ministry, Yes, inonzi Word of Life Ministries, Stone Ridge. Yes. Asi zvofamba Mwari ari kutibetsera, zviri kufamba zviri kuita. And also we have an interdenomination inonzi RKS. He came back again, he spoke something kureno richitanga about that interdenomination, ndobva tatotanga basa. Musi Friday wo tiri kutoenda, musi Saturday tiri kutoenda kwaMutemwa kugomo interdenomination. Alright. Basa ngariro. Yes. Basa ngariro. Yes. Saka ministry ndaunzwisisa. Kuti munhu matibatsira maybe ndini ndinenge ndichiita confusion nevamwe vangu. I know tiripo tine confusion iyoyo. Saka apostle ndimi nemuri mukuru wechurch. Then kubva kwaita maoverseer machimanguva iyoyo anonga ari pasi penyu here. Asi kunokwasire kutosimuka mumwe munhu anenge ari kana prophet kuchechi kwenyu, kana kuti sinzi mimi
muri apostle mune 5 maoffices aya hakuna mumwe munhu anokwanisa kusimuka achiti ndinoprofita nekuti chiprofita futi chiri mamuri. Alright, let me explain on that one. You know, Mwari wedu haperi. Let me start by doing so. So, kuti Mwari andidana inini, it doesn't mean achaperera pandiri. Ndogona kuti ndiri muchechi seapostle zvavana muchechi mangu mune mapastors, mune MaProphets varimo. Alright, this is a pastor, this is a prophet. Vatori Mwari pasi pangu. Ina ndisiri ndodana vanhu. Mwari ndiye anodana vanhu. You get the point. And then Mwari kana akudana vanhu aite conference call. Yes. Like, let me explain on that one. A conference call. When God is calling people, anodana individually. For example, when God called Samuel akatoenda kuna Eli akati mandidane zvakanzanda kudana. Kanzi kana wadzokera unorara. Father ndo vakatozoona kuti no mukomana Mwari ari kutaura naye. Mwari haana kuti ndinge ataura naEli kuti ndichazodana mukomana ndoita sei. So God can call anyone mu ministry mandiri. You get the point. Ndirini ndiri kuleader ndirimo. Basa rangu an apostle or basa rangu a servant of God is to nurture that gift. Kuti isvike pa potential. Zvakataurwa naMwari pamusoro pemunhu iye. So I can be in a ministry, potodanwa mumwe munhu as an evangelist, as a pastor. Kana kuti anogona kutodanwa futi as an apostle. Inini apostle futi nditoripo panzvimbo ipapo. Alright, zvinoita kuti hazvizoitese kuti mumusha maita mabhuru mairi. Aiwa no, like you know, kingdom yaMwari yasiyana nekunyika. You get the point. God is the father. Ndiye anoita zvaanoda. If you go and see in the Bible, if you look at Bible in the book of Acts chapter number 2, 3, 4 and 5, you see kuti panga kutori nema apostles aitogara pamwe chete. Yes, the 12 apostles vasati va dispatch kuti vaende kwavanoparidzira vaitoita zvinhu zvavari pamwe chete. You get the point. So ndo zvazvakangoita mukingdom yaMwari. Hakuna kuti uyu akazonzi father vepanapa ndaapostle kokazoita muapostle akumukira baba vepanapa. No. Kingdom yaMwari, Mwari unoita zvaanoda because it is his kingdom. Yes. Abana vanopanduka. Vanopanduka. Vanhu havapanduki. Let me say this. Chinozoita kunge vanhu vapanduka. Kuona kama chechi mamwe kuzosplita yakunzi FM2 imwe yakunzi Methodist chi. Nyaya iripo ndeyekusaziva kuti iwewe wakadanirwe. Let me bring it back on the issue kuti if you understand as a man of God kuti wakadanirwei ndizvo kukasumudzwa mumwe munhu waMwari pasi pako, you won't be intimidated. Chinoita kuti vanhu vazosplita inawo yekuti maybe father vari panzvimbo ndizvo vari kufila kuti mwana akusumuka ava threat kwavari. Are you getting it? Vana vacho vanoita futi threat vanosimuka. Handingati vanoita threat. Mufana uyu ari kumhanya necalling yake. You get the point? Ari kumhanya zvafana. For example, let me give example of mine. I have my father, Apostle Joshua Zulu. The man is doing great, is doing impact in Bulawayo. Recently, Tangatripa White City Stadium, Muswe Friday, Bulawayo, Rangaragazara. But my father is doing what he's doing. But when it comes to social media, me as a son, didn't beat mileage. You get the point? Social media. But my father, one day, I intimidate kuti amfana uyu akutodedzwana na DJ Sparks, akutogara naye pasi saka ava threat. Zvinongosiyana nekuti uri pasi pa. Alright. Bozi waindikuya ndikubvunza mubvunzo uyu. Mubvunzo wakanangana nemi, but zvinhu zvikuitika mumachechi akawanda. Zvoti zvozopedzisa kuti mukuru wechechi anopedzisa kutsikira chipo chevamwe, haachati kuvapa pulpeti, haachati kuvata sei, haachati kungoti kunzwa kuti pane mwambo kosora kana ngaprofita. Saka ndikubvunza hangu imimi, but ndida kuti vamwe vanhu vaministra vadzidze, vazive kuti zvinofambisika sei. It is true. Zvirimo mu board of Christ. Zvirimo muimba yaMwari. Kune vanhu vanofila kuva threatened. Kana mumwe munhu akusuma. Okay, let me not say zvirimo mu board of Christ. Zviriko kwese. Even mukaenda ku politics, zviriko. Even mukauya ku music industry, zviriko. Pane pekutoti ari kupisa panguva yaanogona kutofila kuva threatened. Nemumwe munhu akutosumukawo futi otoda kuti atry kuti ase kumsupport, especially kana muchiita the same genre.
You get the point. Zviriko kwese. But the core thing is, you as a founder or as a father, you must play your role pane mwana. Zvekuti mwana asumuka kusvika papi, kana kuti zvekuti munhu ari muministry mako iwewe azoita impact kusvika papi, pamwe kuti maybe akunzwikwa kudarika iwewe, kana maybe ane zvimwe zvaakuita. No, iwe ingoplaya role rako. Kana time yake yekuti aende, kana zviri izvo zvaakaudzwa naMwari zvakuitika, just help that person. You'll be shocked later on munhu iye wabatsira kuti asumuke akatozoenda pama greater heights. That person will come back and also help you also. So this is the message that I'm just giving to the body of Christ out there. Let us not feel threatened nevanhu vari kusumudzwa kana takasumuka kudhara. Let us not feel kuti maybe mwana anenge akuda kunditorera chechi. Haana kwaanomboenda nechechi because chechi iyoyo was founded on you. Even akatsemura vanhu ivavo vakaenda navo, ngatiti zvaitika sekudaro. Later on you see vanhu ivavo vaakudzoka kuna baba vavo. Sparks, baba ndi baba. Baba ndi baba. Nyange pakanzi paitika sei, people vakatendeutswa newe vanongodzoka pasi pako. That's the way. Right. So prophet, apostle. Yes. Munoshandisa zita rema atiti kunyeperana. Ini ndakazozvinzwisisa ndambe ndakufunga kuti prophet maybe ndo wahombe kureka apostle. Nenzwi kunzwisisa kwangu because madezi akapfuura ndakatanga kunzwisisa nokuunderstand nyaya idzi. Vanhu vakanga vari kwangu vari maProphets still. Prophet Wamakandiwa, Prophet Hubert Angel, Prophet Magaya, Prophet Kuda Jose, Prophet Sa, ndakufunga kuti maybe ndakazogarwa panzi no Sparks, cool down. Pane nonzi apostle vanenge vachioperata nemaoffices 5 chichichi. Saka imimi mukuru wabasa kwenyu kwamunoita munhu waMwari, zviri kuitika here izvi kana kuti angoo matitle? Because ona izvi zviri kuitika, I think ndinofanira kuzopinda muboard of Christ chibuda ipapa. All right. No problem. I'm getting you. Evangelist muchiri kurowa here? Kuprofita muchiri kuprofita here? Mamwe ese maofisi hazvichiri kuitika here zvinhu izvi? Kana kuti munoona wasara ako wasara neevangelism yako, andika uri evangelist ako, but kuti uchizodzoke kuvanhu utakomana paya ndakambopotsa. Alright. Ini ndiri evangelist. Munokwanisa here kuti maoffices esaya muri kumbomavhizitira here, kana kuti pane 2 kana 3 amuri kuwandira? Alright. Zvakanangana neni at personal level. I operate in all these offices. Right. You see it when you get to know me much. Kuti ini ndinotopinda mumastreets ndichinoparidza kunana Chigwanyika. I've been there, especially in Chitungwiza, outside Chitungwiza. I've been ku crusade kwaMurowa, kuShavani, Mvuma. I enter all those. That's an area of evangelist of winning souls. When you get to know me more and more, you will see that one. And also even the prophetic. Even if you come to our church in the Sunday service direct, I do also the prophetic because it is also in me. And also the pastoral. You get the point, because you cannot have maflops ari pass pako usina the grace to become a pastor. Because chinoita kuti vanhu vagadwe pandipo vanhu vachikura varipo unge nyasha dzechifundisi dziri pauri dzekufudza vanhu zvoroti dzitoripo, kutongoona sangano riripo zvoroti nyasha idzodzo dzitoripo. You get the point. Then when it comes to my offices, they are they operate. I operate in them. Then let me now come back to your question. Pane question yenyu chako. Pekuti munhu anenge achinzi apostle kana kuti munhu anenge achinzi prophet, but munhu wese achizviona kuti this guy ari kunzi hake an apostle but is not an apostle. Kana kuti ndi prophet but ndi prophet asingaziye kuti wakapedzisa kuprofita kwacho rini, haana kana chakamboprofitwa. The problem iripo young generations zviri kunyanya kuitika kuma young ministers, not kuma fathers. Mafathers havana confusion yakadaro. Even if you see mafathers edu aripo zvakaingoita kudhara ndo zvavarikuita nhasi. Zviri kunyanya kuitika kuma young ministers. Young ministers vanofunga kuti kuva netitle hombe ndo impact. Yes. Yet a title without a mantle is a battle. Right. Okay, let me repeat again. A title without a mantle for the title is a battle. So unoona kuva netitle ya prophet,
une title yani yaProfit, but hauna mantle calling yaProfit. At the end of the day kuchanyibira vanhu. Alright. You get the point. So zvikunyanya kutika kuma young minister, they think kuti maybe akanzi apostle, maybe akanzi prophet, ndo paachateerwa nevanhu stereki. Kana kuti ndo pacha vanhu pavachati anorema anoita sei. Not yet, it's not in titles. Let me repeat again. It's not in titles. It is in the grace that the Lord God has given you. Let me give you an example. We have Pastor Chris, DJ Sparks. Makatanga kuziva Pastor Chris. Kwakudhara Pastor Chris. Kubva pamakatanga kuziva Pastor Chris kusvika patiri nhasi vakambochinja title ravo. He's still Pastor Chris. But ukada kuona zvinoitwa naPastor Chris, mamwe mapastors haazviiti. Vaidi kuti maybe because I have the biggest church, saka now hamuna kufanira kunzi apostle. No, it's not in titles. It is in functionality. Uri kufunctiona here muoffice yauri kuti unayo. You get the point. So at the end of the day, no problem iripo. So let me give a word of advice to my young ministers. If you are an evangelist, be an evangelist. If you're a prophet, be a prophet. Kana mwari vakati you're a prophet, be a prophet. Kana mwari vakati you're an apostle, be an apostle. Kune vanhu vanomuvha netrend. Kuti izvozvo vari kupisa maapostles. Saka hasisiri prophet. Akunzi apostle. Yet haizi nawo yematitles. Zvauri kuti uri, ndizvo here zvauri. Iwewe chaiye ukatenga TV. Ukanzi iSamsung. Iwe DJ Sparks. Ukanzi TV iSamsung. Ukasvika kumba kwako, ukanoibayira pamagetsi. Ukaona yakubuditsa kuti Samsung. Vana vashati. Unodzokera une hasha kwakatenga TV kuti hana baba. Chichita munotyitsira pana. Saka iwewe ukazviti iwe prophet. Vanhu vobva vauya, voshaya the prophetic grace pauri. It becomes a battle. But ko zvinoita here vanhu vari humble here enough. Hapakuda vanhu vari humble manje. Mubvunzo wakuda vanhu vari humble. Kuti iwewe wambouya kunyika andika uchiti inini ndiri evangelist andika evangelist zviri nani shoko vanhu vazhinji kushoko hakuna problem. Hakuna problem ano kuma gifts ukemwe. Wozoti iwewe ka warume inini ndovuka ndakutokwanisa kana 5 years. Hapana chandati ndaona kana kada. I think inini handisi prophet. Vanhu vari kuenda vanomboya vachidaro kuti paipa ndakambo bozi ndakaona kuti pane musiyano uripo pakuti uri muprofita nekuti waprofita. Okay. Ndakazviona izvozvo kuti vamwe vacho vanogona nga vaprofita. But doesn't mean kuti munhu ndiani? Profit. Saka vari kuenda vanozomukwanisa kuzomboya vachiti no inini ndakazozviona kuti paipa yaka ndakaprofita. Inangu handisi muprofita. Because of human's pride. Because vanhu tine ma-levels nema-ranks atinenge tazvipa ndizvo. Then wozoona akuleta kuti ndakabhayizika. People that are not humble enough to come back to the public and say, vanhu vamwari, sorry zvenyu. Bye ndakaita sei ndakabhayiza. Vanhu they are not humble enough to do that one. And let me also say something on issue kuti vamwe vanhu vari kutipisa problem panyaya idzi MaProphets. Okay, let me repeat it. Munhu akangoudzwa naProfet ane relevance kuti you are a prophet. Even if asati akonfirma iye namwari wake pache zvake kuti sure I am a prophet, munhu akutomhanya kunogadzirisa poster. Akutomhanya kunotanga ministry. Ndakaudzwa inini naningi kuti inini I am a prophet. But have you ever went deeper with God? Asking him, the very person anodeedza vanhu kuti zveshuwa ndizvo here zviri pandiri. You get the point? Ndo pane dambudziko ipapo pekuti munhu akangonzi nhasi there is a prophetic mantle on him. Yato problem. Another thing, number 2, munhu akangorota akarara, obva arota mining vachiita accident, obva vamuka mangwana Sparks, obva vaita accident, akutoti I'm a major general, ndakapika kai, saka ndikutoona kaini, ndikutononga tsono kaini, akuzvitumidza according nemadreams ari kuita kana kuti according nezvaataura. Kuna vamwe vanhu zveshuwa vakazvipa matitles nekuti akangoudza munhu haana chaangaona ipapa hapana chachaonekwa, akangoudza munhu kuti namatai
ndaona maita accident, mune akaita accident akatoni amen. Saka ndo pari kubva problem yacho. You get the point. So at the end of the day, 90% yevanhu vanonzi MaProphets, 90% yevanhu vari kunzi MaApostles, 90% yevanhu vari kunzi MaEvangelists, if you really want to go deeper and check, vanhu ivava havasi zvinhu izvozvo. Why? Because pakaitika confusion. I think tapanzwisisawo saka zvatoda kuita manje, man of God, toda kupinda pane timbonzwisisewo zvimwe zviri kuitika mubody of Christ, mumachechi umo, mamwe acho isemubhaibheri iroro, but mapindurudzirwo arinoitwa hai zvakaoma. But bvunzo ndinotanga kubvunza ndeyekuti anzwa kuti mi muna father wamati Pastor Zulu. Yes, Apostle Zulu. Wakakosherei kuwana a father? Okay. Because I still remember imwe convert akamboita ndichazozive man of God wachoita achiti ndi evangelist Marufu. Alright. Wachiti baba wenyu ndo ari kudenga. Wangu musawana wamwana baba ndi evangelist Marufu. But ndikunzwa apostle ari panapo. Apostle ari panapo vari kuti vana father. Saka chimbo yatsotitsanangurirewo kuti zviri here mubhaibheri kati choice yenyu kuti muite yenyu wangu baba panapa mozoita baba wenyu ari kumusoro, kana kuti chimbo yatsotipatsanurira ipapo. Alright. Isu hatimonyorori scripture, Sparks. Whatsoever that you see me doing, it is in the word of God. Right. Okay, let me give you an example from the Bible. Then I'll come back on the ground and explain it. Unonzwa Paulo achinyorera tsamba Timothy. Anotanga achiti Timothy, my son. But ukaverenga Bible wewe Sparks, Paulo anga asina mukadzi. But Paulo asina mukadzi ari kunyora tsamba achiti Timothy, my son. Don't neglect the gift that is in you, that you were given when the fathers laid hands on you. Why is it Paul ari kunyora achiti Timothy, my son? Paul panapa ari kuedza kuti patsanurira kuti kana muchiona Timothy ari paarapo, inini ndini baba vake, kwete panyama but pazvinhu zvemweya. Paul anobva adzoka, should be in the book of 2 Corinthians, if I'm not mistaken. Okay, I'll give room for that. Anonyora achiti a person can only have one father, but 1,000 mentors or many mentors. Ndobva Paul aendera mberi achiti ndakava baba venyu sei, ndobva ndakava baba venyu nekuti ndini ndakakuparidzirai evhangeri mukakura mariri. In another way, Paul ari kuti ndini ndakakufidhai shoko raminaro randakatora kubva kuna Kristu Jesu. Rangaroti Paul avane paanonyora achiti imitate me as I imitate what? As I imitate Christ. Saka Paul ari kuti inini ndakava baba kwamuri nekuti inini ndini ndakakufidhai evhangeri raminaro. Pamakauya kuna Kristu makanga musina chamunoziva. Pamakauya kuna Jesu imimi hamuna kana chamai understanda pashoko ramwari. Asi inini ndini ndakanga ndine responsibility yekukufidhai. Takuda kudzoka paground, responsibility yababa ndeye. Responsibility yababa ndeye kusustain a family, ndeye kufeed family. Ndo pangori nenyaya yacho chete. Mayatsoparowa because inini hai kana zvinhu zvine mascriptures handite problem. Alright, recently mubody of Christ vanhu vari pasocial media ndinofunga mune muripo mukuru mune muchiona pane nyaya yemaapple. Takanzwa kuti prophet Magaya vanga vari kugomo vachinamatisa maapple, and maapple anova maapple ari anointed, zvekuti sunday inoiya tabva iyoyi kukanga kuchipiwa vanhu maapple ari. So my question is, zvinhu izvi zvirimo here mubhaibheri? Kana zviripo zvingava zviri papi, so that nyaya iyi kai bositika kuti munhu asati amboverenga bhaibheri ndiye anotanga futi kuti hakuna zvakadaro kubirwa. Kwabva kwati munhu asina information kana mana information shoma ndetanga kuti vanhu vakapusa kuvana vanhu ndetoona kuti ndingomupesa wangu atori muslim kati vanhu vakapusa machristians, saka kuti mumbotitsanangurira neunderstanding yenyu imimi because hatina kuona maapples chete.
takaona zvinhu zvakawanda. Kune maristband, kune vamwe vanotengesa makarenda achinzi karenda iro riri, ukatoriona karenda iro riri wabatsirika, wayambuka. Vamwe tisingatarise zvaprofeti mamagaya chete, kucheche kwandoenda inini kwaprofeti kuda, pane vandomboti fruitful sunday yekuti panotouya mabhanana, maepo namationzi chii. So but ini nekusanzwisisa kwangu pamwe ndiri kumateresi ndinozokanganwa kubvunza chiti bho here iyi. Saka ada kuti mumbotsanangurirawo mhuri yezimbabwe manzwisisa munoita saapostol. Tiri panhau yemaapple, okay, or nhau anointed water, dzema-wristbands and so forth. It goes by revelation ine munhu waMwari ari kuita chinhu ichocho. Ndakutaura Sparks ndakati isusu hatikwanise kuisa Mwari mubox. Ndizvo. Ukatoona Sparks taakuti Mwari izvi haaite izvi, anoita izvi. Musi waanouya achiita zvatinoti isusu haaite, tichati haazi Mwari. Ndikangokupa example ndichidzoka panyaya yangu, I really love to explain so that it becomes explicit, clear. Get the point? Sparks, iwewe chechi yaMozisi waiipinda here iwewe Sparks? Yemunhu ane tsvimbo inombochinja kuita nyoka at one point. Yemunhu yemunhu ane box rine mabhonzo aMozisi rakachengetwa neimwe yemabhonzo aJoseph akachengetwa neimwe memba, because Joseph akufa rangarira, anoti inini mabhonzo angu ngaasagara ari muuranda, kana maakubuda endai nawo. Toroti Mose paaifamba nevana veIsraeri akanga ane mabhonzo aJoseph, uko akabata tsvimbo inombochinja kuita nyoka. Vanhu varumwa nenyoka murenje, anoti kana muchida kuti murarame musatarise kuna Mwari, tarisai nyoka yandagadzira apa ndokuti murarame. Chechi yakadaro waipindenza. Right. But wakada kutarisa muchechi yaMozisi ndo makanga muna Mwari muzhinji. Saka Mwari haaiswe mubox kuti chakati haaite ichi haaite. Because if we go back in the scripture, you realize that there is a moment Bible not kubokia Acts. Mahandkerchiefs aita kasvika pabhodhi yaPaul aitakura simba. Ndobible paakazotorwa nevana vaSkeva ndokuenda ndokutanga kushandisa mahandkerchiefs achidzinga mweya yetsvina ndokubva vazorohwa nemadhimoni vachinzi Pauro tinomuziva, Jesu anoparidza tinomuziva, ko imimi mumbora anani. But mahandkerchiefs anga akatakura power. So it's very possible kuti mvura inogona kutonamatirwa, imvura yerape yotakura simba, kana handkerchief yakagona kutakura simba pamazuva aPauro. It's very possible kuti apple rinogona kunamatirwa rototakura simba, munhu otoridya potoitika zvinoitika paari. Why? Because simba raMwari can be transferred. Unoranga rere Jesu achiurwa nemwe muranda achinzi kumbako muranda wangu arwara akuda kufa, ndokubva muranda Jesu musawe taurai izwi, just speak a word. Ndobva Jesu ataura izwi, muranda anga ari kumba ndokubva apora. So kana zvinhu izvozvo zviri possible zoroti by the revelation yezviri kuitwa nemunhu waMwari, kana angori munhu waMwari akadanwa naMwari, it's very possible zvinoitika. Let me explain the last one. Jesu anosvikira pane munhu akanga asingaoni Sparks. Jesu asvika pane munhu akanga asingaoni ndokubva atora dhaka ndokubva arikanya, kwete nemvura yaatora mutsime nemate ake, ndokubva amuzora mumaziso, ndokubva amutenda anogeza murwizi obva pana pawakuona. Iwe wakatarisa Jesu achirova healing yekuisa mate ake. Sparks. Saka Mwari haiswe mubox. Jesu mwe chete ndiye anoti asangana naBhatimiyo anomubata maziso obva asvinura. Jesu mwe chete ndiye anoti asangana nerimwe bofu anoriburitsa muguta obva amunamatira obva tusadzokera muguta zvakare. Ambonamatira mumwe munhu paspoti abata mumwe aburitsa guta atora madhaga akasvipira mate akaisa mumaziso akasvinudza. Ari Jesu mwe chete but ari kumanifesta in different areas. Saka kana Jesu achigona kudaro ari panyama, semuJesu iyeye futi anogona kuzviita even nowadays. Anogona kubata mvura, we cannot draw a box for him. Anogona kubata apple, anogona kubata hembe, we cannot draw a box for him. But Bible not freely I have given you and freely you shall give. So now haizi pamvura nepa apple, now haizi pachi, now iri pakuti zviri kuzopiwa here for free.
All right. Wasa zvinofana zvopiwa for free. Ndozvakataura Kristu. Kana zviri zvipo zvemweya, kana maita zvamaita, vanhu ngavapore for free. Hakuna healing inobhadhariswa. I cannot say wauya uchirwara nokuti bvisa $100. What unganga? Because nganga ndo inodisanda kushandira tangu kana makwati. All right. Freely I've given you, freely you give. Koma one on one. Zvema one on one. Ina handizozive vanozviita vachibhadharisa Vanobhadharisa mareasons avo. mari zhinji kwete shoma. Vari zhinji. Zhinji yekuti wakaizwa kuti vanhu vanoti ai. Ndosanduti inini handizozive kuti ivo vari kuita nemareasons avo kuti ari papi. Alright, number one reason yavo yavanotaura ndeyekuti ini ndasiya zvanga ndichiita Okay. kuti ndikuatendewo uri one. Okay. Kana uchiita zveruzhinji hatisanganisa ndekuchechi, Okay. uchiita zvinhu zvemahara hatisanganisa ndekuchechi, but iwo kana wakundisiisa zvinhu zvangu zvandafanira kunge ndichiita, kana kuti maybe zvingave zvine musoro kana zvisina musoro, pamwe maybe ndaida kuenda kugomo, Okay. but ndazvisiya zvese izvi kunditaure newe wewe ndinzwe nyaya yako, Okay. unofanira kundibhadhara, unofanira kubhadharwa. Wafana kubhadhara. Kana kuti wamwe ane mareason number two, vamwe vanoti patinomaitira panda kubhadharwa. Mvura yababa oda kutengwa, Okay. chikafu chababa. I'll go with the idea of saying zvafana, for example, Sparks patiri kutoitira panapa urubvisa rent kutondiunza panapa ndichigara panapa wotonditi munhu waMwari uyai pakati you are paying something at the end of the month. You get the point. Yeah. And the reason why you are paying something because basa rauri kuita iri Sparks riri kukupa something. You are getting something from it. You get the point. The same is with the men of God. Wauya kuzomuona one on one iwe ari kuitira panhu pakaita panapa paruda renta. Why can't you just bring something to aid up pamarentals avari kubhadhara? Inini nhau iri pandiri haisi nhau yandiri kurwa nayo Sparks. Haisi nhau yekuti vanhu vaMwari varida kuzobhadhara marentals nekuita sei. Nhau iri pakuti muri kubhadharisira anointing here kana kuti reason ndeyekuti pano patiri kupindira pasi for free. Zvafana even kuchechi chaiko. Wati unoenda kwaProphet is it kuda Jose. Yes, I respected that man of God. City sports prize city sports. Kuti inoita mari per month, you can hear maybe 3,000 4,000 or 5,000. That mari yo iri kubvepi? Because munhu waMwari akatumwa naMwari ane anointing iri pahari, but kuti anointing iwane pekumanifestera, inomanifestera papi kana tisina pekupindira? Zvino pekupindira panofana kubhadharwa nevanhu vari kuuya kuzopindira ipapo. Is it not that common sense? It's common sense. Ini ndaitombofunga kuti chechi ine mari kusvika ndazombonzwa hangu imwe offering yabviswa nemwechechi yanga yakazara vanhu ndoona kuti asi ministry ine mari, chechi ine mari. Sparks ukanzwa vanhu vachitaura pasocial media kuti vanhu vaMwari vari kubira vanhu mari. Unoona vanhu vakaita chiwa chinobvisa offering. Ina ndichataura izvozvo. Yo by revelation wazoona by experience kuti vanhu vaMwari ndo vari kutokuwara panapa. Ndasvika kuzvibhedhlera ndaisvika kuma 5,000. Mari yabuda ipapo. Wobvunza kuti rent end of month imari. Ndo paunotanga kuona kuti vanhu vanotaura without knowledge. Because pamwe pacho, do you know that Sparks? Pamwe pacho rent ye inozotopa, mari yekuti rent ikwane inozotopwa na prophet himself. Kuti basa raMwari savara. You get the point. So, kune vanhu vanotanze vanhu vane machechi vari kudyira vanhu mari. Hama dzangu muZimbabwe mune nhamo. Ndizvo. MuZimbabwe vanhu vari kutambura vanhu vari kuita sei. Kana uchifunga kuti chechi ine mari iwewe. Izvezvo hazvinetsi Sunday nemanje. After 4 or 5 days tikutonopinda musi weSunday. Anovhura yako. Ine hangu pakuti chechi ine mari. Amene pane imwe way inozotora nayo mari yatisingazivi. But zveofaring yenye ndakazviona kuti mari yabuda apa panenge pakashata. Saka nhau iripo ndeyekuti Mwari une tsika yekuzosumudza makungu like zvaakaita kuna Elijah. You get the point. Akaona kuti basa rake riri kustruggle because vanhu varipo they are not, you know, people they have a wicked heart. Sparks.
let me say so. Vanhu vanobatsirwa naMwari pachechi pavari kupindira. You get the point. But munhu aropafadzwa, you cannot even come and say, machairs edu emuno akashota. Daitawedzerawo macheya. But munhu atonamatirwa ipapa akabva akanoita dhiri re500,000. Mari akatoisanya chakaita sei. Semunhu anofunga iwe unofanira kungozoti pano patiri kupindira isusu as individuals. Panofanira kunge pakaita sei pakagadzirisika. Saka that's the issue that is happening. So Mwari unozosumudza makungu. Une vamwe vanhu vaanotozounza. Wakada kutoona kuti maybe vanhu inini vanobatsiridza mubasa raMwari randiri kuita inini. Havasi vanhu vanotopinda pachechi pangu. Mumwe munhu angoropafadzwa nevidhio raona pa TikTok. This is Apostle Peter. Wow, this is powerful. Man of God, your worship session has blessed me. Over kufonera. Munhu waMwari, ndokuisirewo pa $100. Ndotangotenda Mwari zvaari kukuita. Mwari une tsika yekuzongosumudza vanhu so that basa rake riite sei riende kumberi. But pachokwadi chaipo. Vanhu vanoti vanhu vaMwari vari kubira vanhu mari. I don't know kuti iri kubiwayo. Pamwe vamwe vanhu vane nzira dzavari kuba nayo. But kana iri genuine real ministry chaiyo. Pafungei. Right. Chizopinda pa last segment yedanika. Ko sabata rakakosha sei? Sabata racho ndiriniko? Munoona sei sabata iyi? Bozi nesabata last episode takaita munomu. Nesabata yainetsa. Yakanetsa nawe sabata. Ndakanzina evangelist Marufu. Sparks tendeuka uye kusabata uri muhedeni. As a Sparks tendeuka uye kusabata. Okay, as I'm answering that one, says anambotaura ndakati inini I read the Bible. I follow what the Bible says. The Bible is our guideline. And I believe kuti vaitaura zvavaitaura vakanga vane pavanga vakatsikawo. So let me bring evidence because we cannot debate an issue to share evidence over that issue. Rotingobata a very simple scripture. Reku book ya Romans. So that tibatsirane panapa. Vanhu vasazo rasika. You know, issue sabata iri ku Old Testament. You get the point. Mwari ndo paaiti you need to keep the Sabbath for it is holy. Do day randakarisa. You get the point. It was the thing that was happening in Old Testament. Remember, we have Old Testament and New Testament. I'll come the other day and we talk about it. But let me just brief people over it. So, tichibva ku Old Testament kune manamatiro aitwa Mwari ku Old Testament. Remember kuti ku Old Testament waitiwo kana watadza waifana kuunza mbudzi kana wai. Yobva yasacrifice ropa rodeuka modzi magezwa zvivi zvenyu. Zvaitika ku Old Testament. Ku Old Testament the high priest muprista ndega aitenderwa kupinda into the holy of holies achinosangana naMwari naMweya Mutsvene. Zvaitika kupi? Ku Old Testament. You get the point? The point. Ku Old Testament areka yesungano yaiti ikabatwa nemunhu asiri muprista aifira ipapo abata areka yesungano. Zvaitika futi kupi? Ku Old Testament. But patakakrosa tichiuya ku New Testament. Ukaenda neBhayibheri rako kubook ya Matthew chapter number 28, Sparks, you realize that the Bible says Jesu ari pamuchinjikwa ane mashoko aakataura pane paakati it is finished. Zvichireva izvo kuti zvapera. Achipedza kudaro ndobva Bhayibheri rati mucheka wakanga wakadivide wall of holies and the outer place wakabva wabvaruka. Zvaimirira kuti vanhu vakanga vasina access yekupinda into the hall of holies vakukwanisa kuwana access. Zoro kuti pane mutemo wachinja. Kwaipinda high priest ega, Sparks akukwanisa kupinda because Sparks ana Mweya Mutsvene anogara maari. Tikuwirirana ipapo naye. Ndakudriver tisvike paSabbath. You get the point. The same is with the Sabbath. It's the Sabbath. Unozonzwa Paul akutaura kubook ya Romans. Anoti Paul anobvunzwa pamusoro, haabvunzwa zveSabbath chete. Anobvunzwa pamusoro pezvekudya. Vamwe vachiti musadya nguruve, vamwe vachiti idyai nguruve. Vamwe vachiti namatai musi wakati, vamwe vachiti musanamate musi wakati. Pauro anosvika paanoti haizi nhau yezuva ramuri kunamata
uye haizi nhau yechauri kudya kuti chakamira sei. Inhau yekuti iwewe pauri kunamata, uri kunamata mumweya nemuzvokwadi here. Are you worshiping God in truth and in spirit? Because it doesn't make sense nai sparks kuti unochengetedza sabata iwo chiura. Yeah, tinotibatsira nepapo rekafa ndimbokudza imwe nyaya yakaitika, we can make a laugh over it. Someone akaenda kugirlfriend yake ndokubva abikirwa nguruve negirlfriend yake akanga ari wechechi dzedu idzi dzisingadye nguruve. Ndokubva isusu kuchechi kwedu hatibvumidze kuita sei kudya nguruve, usandibikire nguruve. Zvakanzi tidyirei nguruve apo. Ungataura nambo muzodya nguruve muchihura muri panapa. Saka kune vanhu vekuti vanoda kuchengetedza zvimwe zvinhu but vonosiya zvimwe zvinhu. You get the point. So Pauro anoti kana uchida kuchengetedza law chibva waibata yose. You cannot break one law woti itobreaka itonochengeta. Saka kana mati mimi muri vesabata, Pauro anoti chimanyai nemutemo yose. But kana makaona mutemo ichikukurirai, chinamirirai panyasha. Nyasha ndodza kuti haisina wekuti tanamata musupi, haisina wekuti tasangana musupi, ina wekuti patasangana aripo here muridzi atisanganisa. Jesu obva ati pane vairi kana vatatu ndiripo. Haana kuti pane vairi kana vatatu vari komusi weSaturday ndiripo. Pangori nevairi kana vatatu zvokuti tikatotanga kunamata pana paSparks atopo. Dai mamuri muchechi ndaomberwa maoko. Abatika makanzwa here. Ndakazwa tawirirana over that. All right. I think wangwaine kuye boss nditoda chigumbu na evangelist wakati zvoni hamutoone here tichidya muwaterisi. Akaenda podcast kwa Sparks bvura takamwa. All right. Tichidya nevayo. Vanzi vateresi ndizvo. But I think mayatsotitsanangurira zvatanzwisisawo zvabatika. Zvakawanda zvandinenge ndinazvo mubvunzo nendinayo kuti mutibatsire zvinenge zvichiitika muBody of Christ. MuBody of Christ zvakawanda zvinenge zvirimo. Pane yana kuti ndibvunze kupedzisira then totapindira apa. Ma-encounters anoitika. Tinonzwa zvakawanda wanda zvinoitika mumachechi. Ma-encounters tazoona zvakati risendiri kwedu. Kune post yanga yataswera rasiona chitoti haiwa Sparks kuti nyepera zvinzi kwakaonekwa Jesu. Ma-encounters ari riwe here. Umunzwa mumwe achiti ndakangoona mumba machena. Wangwata zvakawanda zvakaona wani pandakapedza kuzotsanya ndakazoona zvakadai. Ma-encounters ari riwe here. Ari riwe here kana kuti haasitori riwe. Zviri possible here kuti tinonzwa isusu kuti paCity Sports Center paonekwa ngirozi kana paCity Sports Center paonekwa Jesu. Zviri possible zvinoitika here. Hazere masuperstitions adzisere nyaya dzinotaura. Tisatozviona naSparks. Satada kusakuziva manje kuti akomana handisita kubaiswa here. Alright, rega ndidai so. Chinhu unochiramba kana usati wachiona chinorambika. Zvishuwa chinotorambika. Same as chichitoramba kuti chipoko chiriko. Yes, same as mapurisa eZimbabwe unoti ashande asati akukutsvaga. Kana vakukutsvaga Sparks ndopanoona kuti vakomana vanoshanda. That's the same nema-encounters. Unaona uchiramba nekuti hausati wasangana nacho. But let us go back into the scriptures. Because tese tinotenda ma-scriptures. Pauro achienda kuDamascus, chii chaakasangana nacho munzira? Akasangana nemutumwa. Akaona Jesu. He saw a light, a beaming light richinorova pasi. Pauro Sparks akanga asiri muchechi. Uye Pauro akanga asiri mutendi. Pauro akanga atori muEdeni ipapo. But ari muEdeni asiri muchechi ndokusangana naJesu in a form of a light straight muroad. Saka kana Jesu achimbogona kuvhakachira Pauro muroad Sparks asiri mutendi, wati mopaungana vanhu vanoti tiri maKristu, chii chinomisa kuwe? Angwasa kuyani? Angwasa kuwe. Chii chinomisa kuwe? You get the point? So whether you believe it or not, let me say this. Encounters are there. Zvakaonekwa naMoses pana Exodus chapter number 3 verse number 1 when the Bible says as Moses was at the backside of the mountain, even unto the Mount Horeb, he saw a burning bush. Vanhu vachiri kutoona makwenzi ari kubvira Sparks.
Kusazviona hazvireve kuti hazvipo. Sparks ndakambobvunza mubvunzo uri simba. Sparks wakamboona nzira yendege? Nzira yendege asati. But sei muchiti imimi kuchipinge hakuna nzira yendege usati wamboiona? Do you know that ndege hadzifambe semazingizi? Kungwerikana dzangozo yangoita take off ingobhuruka. Dzitori nenzira yadzinoteera. Ukaenda kunzvimbo dzakaita sene kunana kuwadzana one ndege ichipfuura kudai, but ukaenda kunana chitungiza unoiona ichipfuura kudai. Why? Because kuchitungiza kune nzira yendege. But kusaiona Sparks wakatarisa mudenga kuti iyo nzira hazvirevo kuti haipo. That's the same thing nema encounters. Kuti iwe usati wasangana nazvo zvangofanana. That's the same thing nekuti nekuti munhu anoti inini kana ndazofa ndo pandichanobvunza Jesu wacho. Wauko ndo paunozotanga kuona kuti this is a real thing that is happening. Chandakatadza kutenda pana, but those things are happening. People, they are seeing angels. Inini nditori panapa kwete zvekuudzwa kana kunyeperwa kana kuita sei Sparks. Inini I see angels. Ane moments aanotovisita. Ane times aanotoningirina. Those things, they are there. They are real. Encounters, they happen. Unozviramba usati wasangana nazvo, but musi waanobreaka light apa nepawo apa achipinda mumba mako achiti I am Jesus, I'm here kuti nditaure newe. Ndo paunobuda uchiti paipa ndaingotukira hangu munhu waMwari paFacebook pasina. Zvinhu zviri kwezvo. Mwari wakuitira zvakanaka. Right, mune Zimbabwe izvo tasvika pa time yatichange tichiita sei? Tasvika pa time ine matopic tukasiyana-siyana turi panapo. Wanyorwa naMiki. Amoti Miki anga inspired by the Holy Spirit. Mweya yanga ichimuinspire kuti anyore zvinhu izvi. Pamwe anga achikuzwa matopic aya namadhimoni. Saka mukuru tichangoti mungopika one then mobva mangotiparidzirawo maybe 10 minutes. All right. Okay. All right. Wow. Very powerful. Righteousness. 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 Right. Ukaenda neBhayibheri rako iwewe kubhuku yaGenesis chapter number 3, unoona murume anonzi Adam achitadzira Mwari. Bhaibheri roti musi Adamu wakatadzira Mwari ndo musi waakatsaudzika akabva panzira dzaJehovha. Ukadzokera neBhayibheri rako rimwe chete kubhuku yaGenesis chapter number 1 verse number 27, inoti chi? Inoti, and God created man out of his own image. Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. Munhu mumwe chete akasikwa nemufananidzo waMwari, zoroti panguva iyoyo munhu akanga akafanana naMwari. Anombonzi Mwari wacho akaita sei? Anombonzi Mwari akarurama, he is righteous in all his ways. Zoroti Adamu paakasikwa naMwari, Adamu was a righteous being. Adamu naMwari ukavagadzika apa vakanga vakangofanana until Adamu azotadzira Mwari. Pabhuku yaGenesis chapter number 3 Bhaibheri rati he fall short of the glory of God. Adamu paakatadzira Mwari ndokurasika, ndokubuda munzira dzaMwari. Zoreva kuti righteousness iyaiya yaakanga ainayo akabva ailuza musi waakatadzira Mwari. Ndokurarama kuenda kwese kugeneration to generation takanga tisisiri nawo mukururama, takanga taakurarama tiri muzvivi. Ndokubva Bhaibheri shoko raMwari rati Mwari ari kudenga akatarisa ndokuti ndoita sei kuti ndidzosere munhu uyu panzira dzaakanga ari, ndokuti tumira mwanakomana wake iye oga. Then the Bible says in the book of John chapter number 3 verse number 16, and God himself loved the world. So God loved the world that he gave his only begotten son. Mwari akada nyika, Mwari akada vanhu. Chinonzi nyika hazi matombo nemakomo, vanhu avada ndokuvapa mwanakomana wako iye oga. Chakawira Jesu chi? Akawira kuzodzosera vanhu munzira dzavakanga vabuda, munzira yavakanga varasika, munzira yerighteousness. Saka ukaona Jesu achiuya panyika achiuya kuzoroverwa, haana chimwe chaari kufambira. Ari kufambira munhu akarasika akanga abuda munzira. Ari kufambira munhu ari kuhura ari kunzoko. Ari kufambira musikana ari kuenda kusleep over asati arorwa. Ari kufambira musikana ari kurara nemukomana asati arorwa, oluza virginity yake, ozofamba achiti virginity hayo haina basa. Ndo vanhu vaari kufambira ivavo.
vanhu vakarasika munzira, vanhu vanofunga kuti aiwa kudhakwa bhozve kuti ndikatorova mabhiyasi nenda, vanhu vakabuda munzira dzamwari ndo vaakafambira ndokudeurira ropa. Haana kukukondema, akatokuda wakadaro. Hei, ndo vandafarira kune imwe songo yakaimbwa zvakanzi mebo ndokuda wakadaro. Mwari anotongokuda wakadaro nekutadza kwako kwese ikokoko ndo zvaakauyira, nekuti iwewo uri wega, you cannot be righteous. Watoona pa wakagara ipapa urikutoti handichafa ndakadzokera kusleep over ikoko, but Friday unenge uriko. So even if wakada kuisa effort wega uri kutadza, kune vanhu vanonifonera munhu waMwari, ndatadza kuregedza fodya. Haugone kuiregedza wega because hausisina righteousness, wanga wakarasika. Nyangwe wakada kuzama kuita, you cannot do it. Saka Jesu akauya ndokudeura ropa rake. Paakanodeura ropa rake ndo rakauya kuzosuka zvivi zvako. Rapedza kusuka zvivi zvako, you now become upright with God. Ndinowanza kunetsana nevanhu vanoti nina haiwa zvekunamata sekuchechi kwei, haiwa inini ndiri ndega ndoda kuzviruramira ndoita zvinhu zvakanaka. Rekadza ndikudze, no matter wakada kuita zvakanaka zvinenge, you never reach a level inonzi naMwari nawo wasvika kana usina kumbobvira wakagamuchira Jesu, because Jesus is your righteousness. Jesus is your righteousness. Ndiye anokupa kururama uri wega pauri ipapa, you cannot do it. Nekuti Jesu akatifira akadeura ropa rake rakaenda pamuchinjikwa rikasuka zvivi zvedu. Right now ukamugamuchira, ukavhura moyo wako, ukati Jesu pindai mandiri muve mambo naIshe muupenyu hwangu, I'm telling you, you will make a difference upon your life. Addiction yauri kutadza kusiya uri wega, the moment you make this decision, you will make a difference upon your life. I know uda kuregedza zvemagirlfriends, but unozongerekana wanavo 10 wane 15, haugone kuregedza wega. Why? Because mauri mune chasatani chirimo, chinongobviswa chete kana nyasha dzaMwari, righteousness yaMwari yapinda mauri. Ndinowanza kupa muenzaniso unoti, sei uchiti ukabaya remote yako, TV yako inobva yaresponda, zvoroti pane zviri muremote zviri muTV. Saka that's the same way with the devil. No matter wada kutraya kuva righteousness, pane zviri mauri zviri muna Satani. Satani anongowedzera volume yechihuri ari kunoko, wakutonohura uri kumasvingo. Why? Because mune zvakafanana zviri mamuri. But musi waunogamuchira Jesu samambo naIshe mukati meupenyu hwako, he will turn around your life. Ana basa kuti wakaitei, ana basa kuti wakabvisa mimba ngani, ana basa kuti wakaita zvekuita, wakaponda, wakauraya, wakaita se, as long as wamugamuchira samambo naIshe ndo zvaakafambira. Right now ari kunoka mumwoyo mako. Jesus is knocking at your heart. Come to him. You cannot be righteous uri wega. You need Jesus to be righteous. I know wanetsikana nekusiya madrugs. I know wanetsikana uri kuzama kusiya mutoriro zvaramba. I know right now uri kuti nyangwe ndikafa hangu zviri nani, because ndiri mutadzi wavatadzi vese. I'm telling you, Jesu ari kukuda. Bible soko raMwari rinobva rati, one day vakaenda kuna Jesu vabata mukadzi achipfeva, zvikanzi Ishe tamubata red handed. But ndakaita mubvunzo, mukadzi anga asingapfeva ari ega, aipfeva nemurume. Ko murume wakamusiyirei vachiunza mukadzi? Ndokubva Jesu ati, kana pakati penyu pasina akangotadza, ngaamutake nemabwe. Vanhu vanogona kukondema, vanhu vanogona kutaura zvavanoda, but vatone nyaya dzavo dzavainadzo, but kune murume mumwe chete aifanira kukondema. Haasi kukondema, ari kukuti come. So chekupedzisira ndichitaura ndiri panapa, unogona kundinzwa uri kumasvingo, unogona kundinzwa uri kubhindura, unogona kundinzwa wherever you are. If you can make this prayer truly from your heart, I'm telling you, Jesus will make a difference upon your life. So right now uri papa, I just want you to close your eyes, uvhare maso ako, uvhure moyo wako, uti Ishe Jesu, chiteedzera kumashure kwangu, Ishe Jesu, ndinouya kwamuri, ndinobvuma ndiri mutadzi, iwe Satani namabasa ako ndakuramba. Ishe Jesu, chiva imambo naIshe muupenyu hwangu. Pazuva ranhasi ndidzimei mubhuku rerufu, mundinyore mubhuku reupenyu. Congratulations. When I was a Bible believing church, a church that has the Holy Spirit, a church that believes in Bible, and God will bless you. Thank you so much. Thank you very much, man of God. Nakutendai nenguva yenyu nebasa ramaita panapa. I'm sure kuti
awana tagara panapa ari kuendere mahara zvichanochinjawo muupenyu hwavamwe vanhu vari kunge vachiona urongwa hwedu. Vamwe vanenge vakauya vachida kuona mabhishu ati tichiita vhiyo panapa. Vamwe vanenge vakauya vachida kuonawo maartist, macomedian, maactors anenge ari panapa vachasangana this video. I'm sure kuti upenyu hwavo haurambe huri the same. Toda kutendai netime yenyu, Mwari vakuitire zvakanaka. One day ndichazombouya kuchechi tozombovhizitawo tomboona tiri paground mune Zimbabwe. Thank you very much for watching nekusapota. Nemakaramba muchisapota ticharamba tichiunza maprograms akadai vanochinjawo upenyu. Zvinhu zvacho tinongoya nazvo ini newe toitoziva kuti tombonzoidigaidza uyu but hadzina zvazoita sei dzinotibatsira. But iri shoko ratava nayo nhasi shoko rekuti ukariteerera ukadzokorodza vhidhiyo ino nyangwe rakupera so unobuda uine something chinochinja upenyu hwako. So guys, thank you very much nekusapota nekuramba muchingoona mavhidhios edu nekuramba muchisubscribe kana muchingotitiona kuYouTube, rambai muchisubscribe kana muchitiona kuFacebook, rambai muchingotifollowa. Uyezve munofanira kunosecha Apostle Peter Mazvidza then munofollowa ikoko kunonakidza singaiti. Ini ndaakuudzwa namaJayden kunzi chimbofollowa Apostle umboone zvavanenge vachiita ikoko. Kune maworship session ari kokoko anogona kuchinja life yako. Saka munofanira kuenda kuTikTok munovasecha, kuFacebook, YouTube I think zviripo futi. Ndinyanyaona hangu kuTikTok nekuFacebook. Saka I'm sure kuti kuYouTube variko munoita se munovasubscribe kuti ati musapotswe nezvinhu zvinyowani nemasermons manyowani avanenge vachiuploada. Thank you very much. Thank you so much.